for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Zvakanaka vazukuru vangu, ndinokutendai chose. Pakadipa mshapano wa zukuru. Aiba, pamwe panyoro pamwe pakaoma. Zingitika baukara. Zvinoitika baukara. Masiku ampita asi masiku naupita ate zvipitirana masiku ense. Zvinoitika pakugara vazukuru misi haifanane. Mamwe mazuva zvinoti nakei, mamwe mazuva zvombonetsa pakurarama. Ndiro. Murunamirizo. Kana munhu pakupita ntengo afuna katuza ntubvi munango ampita kurepera tucha ntubvi tucha mweya basi basi. Kubwerera taperuza nchite. Murunamirizo. Nditaurere. Hanzi nasekuru zvinoitika vazukuru, kunyange munhu ukazwa kuda kuita puu. Wakaenda muchimbuzi kuda kunoita puu, unogona kusvika muchimbuzi wokoniwa kuita puu, wongoburitsa mweya chete. Saka zvoreva kuti misa haifanane,
Unama. Azine maera zukuru. Sekuru afuna kuti chora mbavhu nekusekesa zvara nasi. Vazukuru, asekuru vatonyepa here? Mese makatombozviita vakuda kupinda muchimbuzi mungopurisa mhepo chete. Chitika mukara. Hanzi nasekuru mese ndichikuonai kuti ndozvamunoita mukapinda muchimbuzi. Vamwe munogona kutadza kuita puu mungoita mweya chete. Hanzi wotodzoka uchitomhanya. Hanzi asi unenge uri wega ndichikuonai. Apa rero. Ine kubwera deli. Nikangana nangu mkumenya nkuju kuti wewe moa walipera kubwera ine na mangana ndakutakale. Ndio bila mwepo mkana na njara. Penango lero kulibe. Magarafa yetu namaliza ndeka. Hanzi nasekuru ndiri kukuonai pamugera pa vazukuru vamwe kamoyo karipo pamagate edoro aya. Muri kutonzwa kunonokerwa kuti dai tateguru vangotigovera doro iri tanwa. Zvino hanzi nhasi nzve machira chete, hanzi doro ndapedza kare. Mari ndiri kana mfumu lero baba. Hanzi nhasi masabhuku nemadzishe mainga doro pano nhasi. Hanzi nzve doro hapana, tapedza kare kunwa. Nasi mairasa. Daita sori na madara bemano nyamura karango mumukiro. Hanzi kuseka hangu vazukuru ndakunzwira itsisi chitora igate rimwe chete munopa sabhuku vasina mazino vakagara pakabata tsvimbo yavavo. Hanzi ndo vakuponesai sabhuku dai pasina sabhuku adoro nhasi maisari wanda. Ndabona kumama mudaima mudayangana. Hanzi natateguru ndaifunga kuda kunwa rose ndoga mose makanditarira. Ni mama ndini mukuredzera ndimwe baba. Hanzi asi zvazvinoita kandinoti takarinwa ndini kuno kurese ini handidhakwa munodhakwa ndimi. Kanjani? Mururumidzo! Ndikabva nkodzi ufuna kupita saratinya ndikupasa nkodzi kupita kanditira. Kana ndikazwa kuda kunoita wiwi ini handisumuke pano kuenda kutoilet kunoita wiwi ndinongotuma wiwi yobata iwewe iwo ndiwo unoenda kunoita uko. Ndoswera mundikagara. Pana na magari ndompasa wiwi so pano. Hapana nenharo here ndimbompa wiwi izvozvo izvi. Kana aripo ngasimudze ruoko. Aita deshi minoro wari wa basi. Hanzi kana aripo ari kuda ndompe wiwi izvozvo apedze 1 hour wiwi chingobuda chete kuseri. Zakutsudzura kumapasora. Ndozokusunungura wiwi yangu ndozoitora kuma4. Kana puu. Kana aripo ada kupiwa puu ngasimudze ruoko. Siri. Tateguru. Cheza mafara mangono. Moa mamani moa. Zvakanaka, tateguru shiri chimbosuma idoro kwenguva diki imbomira yenyu kuvhura gate redoro. Tateguru shiri vatange vamborisuma munozarura iko zvino. Kwazwai vazukuru vatateguru tasvu. Makadiko vazukuru vatateguru tasvu. Aiwa, ndinokutendai kuya kwamaita nhasi nomusomugovera. Musi webiso ratateguru ranongoita kanguva kadiki vachitipakurira mazwi nomashoko nokurapwa nokutaurirwa chinyakare. Vachitipa doro redu tichinwa. Saka ndinokutendai ndovatendawo zvakare kuti aiwa tateguru tasvu nagogo tateguru tasvu ndinokutendai nokutibikira doro ramunotibikira isu. Ndinotenda ravakatibikira nezuro rakabikwa nevazukuru vavo vaviri. Hanzvadzi naBhudhi vaibika doro ndo vakatibikira doro. Vana wokwamuzika uko ndo vakatumwa kuzotibikira doro nezuro. Anova baba vaPutini nohanzvadzi yake inonzi Gogo Pirifa ndo vakatibikira nezuro. Vane chimera chakabva kuruyamuro kushinje kutuze nokushinje uko kuguruve.
aiwa vakatibikira kabiso kawo kavakabva nechimera chachekoko saka ndinovatendawo kuti aiwa vakafamba zvakanaka doro redu asvika naro ndotendawo iwo gogo tasu chavakavabvumira kuti vabike zvavo doro tigorinwa ndinokutendai mese mabva nzvimbo dzakasiyana siyana nevane mitupo yakasiyana siyana handidi kuitaura nenzvimbo dzamabva handidi kudzitaura nokuti nguva yedu inenge yatsvatsvana ndaona tateguru awo kana ndisekuru kana ndimedzi tateguru wokupi ndaona aiwa doro vanenge vari kuratidza kurifarira asi mazino havana amheno vacharinwa sei ndinovatenda Doro tsekewa. Hanzi doro harina basa nemazino. Nokuti pokunwa doro unoona uchiwana zvinovhika kuti risadzokere saka kana usina zvinovhika zvinozonetsa kuti umwoka mwamwa zvinonetsa. Saka aiwa ndinokutendai mese muri panapa ndotendawo vazukuru vateteguru tasu nenuwo zvekare ndinozvitendawo nokuti doro rinonaka saka pazvandakuita ndakuchiriraidza kuraidza ndicharaidza 1 cup ndozomwa imwe matakutaku ndozomwa imwe magadzika hari ndozomwa imwe nodzita itumbura ndozomwa imwe kuti vakaitanga kuivaka saka ndichamwa kapu dzinokwana kuita 9 aiwa munozopedza rese kana isekurushiri aiwa inwaiwo 1 isekurushiri please aiwa ndakutenda kuti vakumbira kuti ndochimwa 1 cup inova inonzi 1 in 9 pamusoro itateguru Chapa. Tinotenda setsika yedu yechivanhu aiwa Zimroisi setsika yedu yechivanhu ndinogara kutsinira mashoko ekuti chivanhu zvachiri takasachitsauka aiwa tingangopedzere taona mapeta acho ndokunge muchiona tichiramba tiri mutsaka yechivanhu aiwa panguva ino tinotendawo nyamashi kuti sekumutsidzira chivanhu chachakuvanziwa nevachena vanga vachivanza vakuti chisave chiri chinotiraramisa asi pari zvino titendewo mhondoro dzenyika ino kuti dzinotitendera kuti iwo tateguru vakamutsa chivanhu ndokunge muchiona chivanhu chichiendera mberi senguva ino yatiri kuita kavakwera sekuru murunamidzo handina hangu akawanda chasiya nguva ino takaipa mutsaka yechivanhu zvakanaka sabhuku chizaruro yenyu gate redoro chikomana wemusumudzeri mwegate redoro munoritsveta nechepapo doro richinwiwa nginde tateguru kana vane mashoko vachifambira mberi nemashoko murunamidzo pakadini ko pamusha pano nhai pwere dzanguwe aiwa pamusha pano pari nani Para vandu vakuja Mankwara ate pana vandu wana ndodo ate chobea akasamare kwadaizirwa pano chabwino tinozvikuudza hanzi natateguru ndinodavira kuti pano ndine mhwere dzangu dzakati wandei dzinova mhwere dziri mumatare ndine dzimwe pwere dziri pakurapwa dziri kudya mishonga dziri pano poshi piri ndine dzimwezve pwere dzandakabatisa tsvimbo dzangu ndizvo here kwazukuru murunamidzo vandodo kana kuti vatari pana kunacheza 9 vane tsvimbo vatapatiwa vakabatwa vaya pane vamwe here vari kuda kutaurawo natateguru iko zvino pamusoro pekubatwa kwavakaitwa kuna ndodo zanga pane vane tsvimbo dzatateguru hero simukai kwa vatapatiwa fiti ko vakabatwa uroyi natateguru ndasimuka vakabatwa uroyi kana vakapiwa tsvimbo natateguru simukai ko abwera zasarendeka kana nevauya kuzosarenda vega uroyi hwavo simukai zvakanaka uya simukapo wakapiwa tsvimbo wadzoka netsvimbo yasekuru yainge yakabata baba vako uroyi baba vako vacho varipi ufuna kuti vaitirani uri kuda kuti tivaite sei baba vako iwe twapayone
tovauraya here kana kuti tongovasunungura toparadza uroyi hwavo semhuri makarongei? Okay, Chabwino. Zvakanaka muzukuru. Pana ndo rabona nowatendawo era. Pane vakauya nevarwere vavo here? Pane vakauya nevarwere vari kurapwa pano here? Urabona nani? Mkwere wangu akurapa mani. Aruboni. Ari kupi? Uyu. Mana wakatumbura iyeyo sekurutasu. Mana okutumbura. Ngabwere padesha vantu pesa. Ndauye pedyo ndionane naye. Yabwa. Mira yenyu ipapo vazukuru. Murirana tsikazi. Makadii vasikana? Murirana umwe. Kwakadii kumusha? Ndikayangana kachiri kuwera kana. Ndichikugamuchirai mumatare mangu kudai zviri nhasi rwarwepiri kuya pano ka. Pamudabwera pakuyamba mudapasa mangwara. Nguva yenyu yekutanga kuya pano makapiwa mishonga yekukurapai. Mukapinda kakonza mangwara. Makaenda kunoshandisa mishonga sekurayirwa kwamakaitwa. Lero mabwera kuti viu. Nhasi madzoka kucheka. Iridani tupi. Miri yave sei kubva matanga kushandisa mishonga? Nganga yakauya pamusha. Kurapa mninina wangu. Adapanda ndobona. Akaromba ndiani? Apa inganga yakatora mninina. Iwe. Akaromba ndiani? Nganga ndodaromba wewe ndodapanda. Ng'anga ndiyo yakaromba here kana kuti iwewe ndiwo wakaromba kung'anga? Takaneitora tichiti wewe. Hanzi chimbomira wakadaro. Hanzi akaromba pamhuri yako pamusha pako ndiwe here kana kuti ng'anga? kana ndati unodaidza ng'anga kura kuti ndini. Saka akaromba ndiani? Ndinika. Muroyi ndiani? Muroyi ndiani? Ndikura ndini. Rega kurira. Wauya wega. Rega kurira. Wauya wega. Rega kurira. Wauya woga. Chabwino. Saka mwana chibvunza baba wako kuti baba muroyi ndiani? Muroyi ndini mwanangu ndakanotora ng'anga izvi irape baba mudiki vako. Wasunungure tate. Saka achiziva kuti nababa mudiki vacho vakarombawo here kana Ai vakazibaba mukristu vakafa. asi bamudiki Vaita vatora runyoka. bamudiki Thomas makati vanga varipo asi havasi kuzviziva kuti chauya kuno. Okay. Ndiwo mudzindo watinawo Adichacheza kondo. Hanzi tichazotaura takumatare tave toga mukuru abvisire bhache padare vazukuru. Mavanzwa? Ndokona mamamoa. Sabhuku dzoka ine muri inogara pazvigaro. Sabhuku inonoido. Iwe ndiwe ritereka. Utori ndiwe sabhuku kayo. Chabwino ndokokhala pamu. Zvakanaka sabhuku enda unogara pachigaro chako. Zvakanaka. Murunamiridza. Sidedera ako pedyo muzukuru. Yewanje. Wakadii muzukuru? Makadii vazukuru? Mabva kupi?
Kani yake ajani yamukabudura. Nau yake mwanayo ndeyei. Ndeye kukanganisika kuzvombo zvake uko. Kutonyada na matenda. Hanzi kutodada neurwere hwemwana naye muzukuru. Aiwa ndiwe chaiwo. Bano wako. Ndiani wako mwana? Ndiri babange. Baadaye mabora karoboni. Pakatanga kuya pano mwana iwe waivepi? Angandiri kubanda kasara akawayana. Ndoda mbara. Sekuru ndo vakamubereka. Kwete ndosakatamuya se. Defiti yaje sepo pena ura usati muroenda na muwere wako. Asi sekuru ndiye muroyi wacho wakaudza kuti iwe muroyi enda nemwana wangu wakaroya we. Aiwa. Mudachita mukupitirana. Makazviita mukuwirirana. Chabana. Iwe urabasi urudani. Iwe muzukuru uri sei? Masiku anotani paula nyamangwara. Kubva paukadya mushonga uchiri kunzwa kurwadziwa here? Ha? Tabwino. Wapora? Cheza timbe sekuru. Sekuru wacho titaurire tinzi. Aiwa tinotenda sekuru takaona shanduko huru kwazvo. Kubva zvaatanga kushandisa mushonga. Famba kwaimunetsa uye airwadziwa zvakanyanyisa. Kurara kwaitomunetsa. Aikwekwetewa na mapora. Hanzi ainzwa maturusi yake achidhonzeka chaizvo. Zvakanyanyisa. Zvipata pasi paguva pasi. Kokota kukwera. Sumuka anga asingakwanisi. Kubva pasi peguvhu apa tsinga dzepasi peguvhu nedzemakumbo nedzekugumba kudzaikakata dzichidhonza zvisingaite. Izvozvo chaichai. Chabwino. Zvakanaka. Soti kumana kuseri ndimarise mankwara. Ndichasangana nemi kuseri. Ndombopima ndomuwedzera mimwe mishonga. Zvakanaka ite sekuru. Zvakanaka. Ewe wanzi. Makadiwa zukuru. Mama nyoka kana mawave. Manu akari doro zvekutodhakwa kawo zukuru. Kuwareza nzero. Mangonwa mbichana kuti pfungwa dzimbozikama dzizorore. Zvakanaka. Aritani muzukuru wanga. Ari sei muzukuru wangu? Patakavana naye pai. Unochinja kana utakatomira tikatoedzana. Kokutaura voice kanjani? Shirabo. Sekuru Shiro. Wenda paswa gezi aramwe mukusandisa. Api ogesera ndapo. Okutsa gezana. Sasa gezi ufuna kumaliza. Asi muona tani madaraka. Hanzi iwe ukuona sei? Pani hama yako. Ndozvibagira kuseni kanoti apawana hapo. Pana mankwara aitwa Riverdad for Dido. Iwayo amarisa Hanzi pano ini ndine mishonga inorapa muzukuru. Saka ndichasangana newe kuseri kune chimpimo changu ndombokupima ndoona kuti ndokuwedzera mumwe mushonga mhando ipi ndoda kuti uporesese zvachose. Murunamidzo! Uona wira bashi adabwera ata tiyo madarana ambora rini. Vazukuru mosanzi nasekuru muri kuona muzukuru uyu akamira nemukoma wake apa. Akauya pano nemukoma wake ari serious achirwarisisa. Akabvunza kuti sekuru, mukoma wangu vanopora here kana kuti havapore? Kana vasingapore ndiudzei sekuru ndisapedze nguva. Uona kudyerera arabata. Hanzi munoona here pane chipunu chaakabata ichi? Aya tuwaja. Jira raakabata here, pane jira raakabata here. Dai kuti kuno ranyada na mate so ayikukara. Hanzi jira rodi aigara naro achingopfira mate dai ranga risingagari rakaoma raigara rakangonyorova nemate. Komwana aje karapacha kayaribona. Hanzi kamukomana akarunga mwana kake. Abo watomo mori baba wapora. Hanzi ona ukatogara kukona uri kunwa doro nemufaro kuti baba wangu wapora. Rakumika. Unaona huyu? Ndo mwana madara ndo kuyamba. Hanzi mukomana wamunoona ndiye dangwe remuzukuru wangu wandiri kurapa. Airigariri soko pa telefoni achirigariri soko diwe. Kuno kupai wako kunoko tichitetani. Yakata imani ndimboita manobro angu ndimbokumanisa kumaza nonoti sambonume ndingamire baba katibereka aningari gachifa. Topea. Hanzi uyu mukomana aifonerwa panguva yakauya baba wake kuno baba wake vari pa critical.
asi aingoshinga ari kwaari kuti regai ndimhanye nditsvake zvinokwanisa kutibatsira kuti baba vangu varapwe natateguru Tasvo. And aiva nevimbo kuti tateguru Tasvo vanomudii, vanomurapira baba vake vakapora. Zviro kwazvo mwana anzi nasekuru akamirira nesimba kurutivi rwake, sekuru Tasvo vachimirira nesimba kurutivi rwavo, vakasangana pakati, baba vakakwanisa kurapwa nasekuru Tasvo. Iko zvino pane shanduko yekupora kwababa. Mururu nemiri! Kumusha kuboni kuchiweshe. Kumusha munobva kuchiweshe vazukuru. Ukadoma muchito. Ukadoma kubasa. So, ndifuna kuti pamuzabwera next week madhara anenge kufamba asina kachira. Ndinoda kuti next week pamuchadzoka pane baba vachange vachifamba vasisina kachira. Mumbafara. Muri kupanzwisisa? Mururu nemiridzo. Ya, ndokoni mukara muzabwera kuseri. Ndimchada kuyamba. Zvakanaka, ndimi vandichada kuti mutange kupinda matare angu. Zoka inyi munogara panzvimbo. Zukuru nechimuvheneko. Ramusankope. Simudzai uso hwenyu. Ndichambokuvenekai nechimuvheneko ichi. Ndo chimuvheneko chivhenekura. Chatateguru Tasvo ndo chitesti kiti. Chinotesta matare evaroi ndo chitesti kiti. Chitesti mita. Ichi ndo chinonzi testi mita, munhu wese tarisa pachitesti mita. Zvakanaka, mabhenekurwa chitesti mita chakona. Achiyangana basi ndikayangana panakadzingana kutamanga. Ate ndikayangana ndatamanga neTasvo. Ate kubadama ate kuzuzumira kuti chari chikuchitika. Ndikayangana munakaita kati zvaoro. Ate ndikayangana nzenzezi munakaita kati apinda madzi. Ate ndikaita kati akumana na bvuto. Ate ndikayangana itakati kumana na nyankoko. Ate chitove yake zose ndikayangana. Ate kumatama ndikona kunemba katika chiwesi chitavera. Ndifuna tabwera hapa rifridani. Hanzi nasekuru panguva yandasimudza chivhenekura changu, pane munhu wandaona ari pano. Munhu anonzi Garikai Chiweshe. Ndaona munhu ane nhamo nematambudziko. Uya pa Garikai Chiweshe noti tsananguro dzako. Uya nenyama dzako. Ari kana dacheza ngati yamboda cheza kuzamariza. Zvakanaka. Oke chimupipita rifridani. Zvakanaka. Chimirako ipapo Garikai Chiweshe. Wauya nani? Hama dzako dzisingadzi apa toni. Hanzi natateguru panguva yandasimudza chimuvheneko chavo. Chimuvheneko chavo tateguru chavheneka zvachavheneka. Asi pachimuvheneko ichi pabuda zita rinoti Garikai Chiweshe. Hanzi ndaona Garikai Chiweshe uri kurarama uri mukati menhamo nematambudziko. Ndaona iwe wararama uchitambura uri mukati memusha waamai. Kunova kumusha kwa amai wako kusiri kudzinza kwa baba wako. Asi ukatanga kuitawo zvekupinda mumakomba egoridhe. Ndikaona ziso rikadashurwa nedombo uri mugomba regoridhe. Ndakazoona zvewasiya kuita zvegomba regoridhe watanga kupinda mumvura wakunoita zvekuredza hove. Ndazoona uri mukati medziva reLake Chivero. Ndazoona unobatwa negarwe. Wakadamburwa maoko aya. Hanzi izvozvo ukamira ipapo ukapfeka hembe ukapfeka simaoko yako akadamburwa. Kugurwa maoko izvo muchuno weso wakadamburwa negarwe. Izvozvo. Kumbobvisa hembe yako timboona maoko acho akadamburwa negarwe. Tione kuti chimuvheneko chasekuru chiri kugona kuona. Pamwe chimuvheneko chatadza kuvheneka ichi. Unoyaona maoko emukomana uyu avhenekwa nechimuvheneko ichi.
misodzi yangu inoerera. Azindikayangana kani na kuti yachoka utali ate muyu madabara ati ndikayangana David Stovera. Hanzi ndacherechedza nhamo nematambudziko zvauri kusangana nazvo. Ndaona zvekare nguva isiri nguva yekunaya kwemvura. Ndaona munyinyi wangu angorohwa nemheni akafira ipapo. Asi nezvino ndichizvicherechedza ndaona hazvisi kubva kuvatorwa kana kure. Ndiri kumisikidzwa mubereko kwakubereka anonzi David ndiani? Baba. Dairisa. Baba. Ndamuntu ari kuyangana kuchamodai. Hanzi David ndiye munhu wandiri kuona pagirazi rangu ari kukonzeresa nhamo nematambudziko zvauri kusangana nazvo mukati meraramo yako. Uri kudiwa kudzinzere kwako muzukuru. Wakanobatirwa zvivanda nezvikwambo. Munorinzwa dare? Murinamire zoko. Unafara kucheza? Una mubvunzo here? Kutokumbirawo kubatsirwa kuti muroyi wacho abudewo pachena. Ndanzwa nekufamba nekuti vamwe vanoti kwababa vamwe vanoti kwamai. Kana imukuyangana kuti muntu kung'ambiwa teri asi achivhevhera chirarama. Zvichitika nyango akupata kuti kune nyango. Nai vazukuru hanzi kana ndimiwo tarisaiwo. Zviripo here kuti garwe chacha rinobata munhu resango richida kudya munhu. Rotadza kumudya rongomudambura maoko atendeuka vazukuru hama dzionawo zvaukaitwa. Hai varakamukuvadzaka. Ndikakuvadziwa mwana. Hanzi zvinhu uroyi wakadai uroyi wakanaka here nai vazukuru? Wakaipa. Wakaipa. Hausi uroyi wakanaka uyu. Kana kuti zaimari zakusara kupasa vharika misa. Zvakanaka hanzi ipako mwana hembe yake apfeke. Monotora nzvimbo yenyu mogara pasi ndinozokudai kumatare topedzisa nhaurwa yenyu mukati medare. Tenda. Zvakanaka. Simuzirai. Usinye wakaipa wasekuru. Apa madziyangu kuti zangu zviri bwino ka? Hanzi muri kuzviona kuti nhamo dzenyu dziri nani pane dzevamwe. Musikana buda pachimuvheneko changu ichi. Hanzi nasekuru pachimuvheneko changu pane mumwe musikana ari kubuda panonzi Fungai Kadziya. Ari kupi? Kadziya kachani? Hanzi Kadziya kachiko kanonzi Kadziya. Nagoro mayo. Ndikayangana ngani kuchitika ade profita ade kumenywa na zinthu ade ndikayangana ade zingapanda titika na pai mng'ono ade pakufeferi ade ngani ndifuna kuti imwe zinthu zani zambira kupinda zakala masiku zifeferi ade imwe makurozeka na kudzati zakuchoka na kuponda mabondo parangana ade kana muyi ade kana kudzati kuchoka na kuponda dzese zakarira ade zakuita chifeferi. Hanzi natateguru ndacherechedza mwana uyu akamira apa anonzi Fungai. Mwana aripo kurohwa nezvikwambo nezvidhoma
zvaakabatirwa nababa mudiki Lysias natete Juliet. Zvikwambo izvo zvimwana uyu zvinoti zvikatanga kumurova haakwanisi kurara mumba, anoita semunhu akupenga kumhanya nemasango nemugwagwa achienda. Hanzi zvikwambo zvinorova mwana uyu hazvina kutangira paari, zvakatangira pamunin'ina wake Memory, zvikaenda pahanzvadzi yake Obed, nhasi zvave paari. Hanzi iwe unoona tete Juliet iwe nababa mudiki Lysias vachiuya kwauri usiku vachidya nyama, otanga kunzwa kurohwa nekubayiwa nematsono. Hanzi kana kufamba kwawaita kuya pano ndaona zvatouya nezvitera newo zvadzokera pagedha. Kozapa ndanda ipapa Mwari. Ndanda kuti aunge munhu kutorasika njere ipapa ndakatokozi vangu vaitotaura kuti izvoni unokubata kumbe ikoko ndoda kutokurasira njere chaidzo. Haugare mumba mauri kugara imomo hauna kana mari yaunombobata vava vachitaura zvakawanda ipapa. Apa ndifuna tsopano ngani yake ndikayangana idareva maisi. Asi zvandikufuna ndapinde kukondo akasadzitsiwe apa bhuruwe ramira achizora tsidzi atendezewe ngani kufuna ndi mari refredade nawo ndizvini zvomuramba zviri masiku popano dzimana pano pachitwa paatatu penango ukazwaibe kumara unongori pobwera kwatatu azukabwera kwatatu tovuya dzimana ratu wondiseva veri. Hanzi natateguru dare remwana uyu ndiri kuda kuti ndiripedze. Chekutanga ndiri kuda kuti mwana uyu abve pano aende kuseri ononogerwa musoro wake uchekwa nyora, orutsiswa, opiwa mushonga unonzi karijekani. Zvimwe zvacho tozotaura tamukati medare kuti Lysias naJuliet toita sei navo. Hanzi matambudziko enyu amuri kusangana nayo vazukuru madiki kwandiri anoita makuru kwamuri kana musina kubvira mauya pano pachipatara pangu. Asi makauya pano pachipatara pangu hapana dambudziko. Muriridzo! Mapanzwisisa here vazukuru? Gogochihoro varipi? Zvakanaka masimba chingamidzana nemwana mutende naye kuseri aiti kuna gongo chihoro anogerwa achekwe nyora arutsiswe. Ipai gongo zvega vaiti naye anogerwa ochekwa nyora dzake orutsiswa mwana yeye. Zvakanaka.
chimimba For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.